Kondepi Mr. Tuku? Murisei Mr. Tuku? Kwa kuzonge mwangu neta kudai inda. Pane nyaya iri kundinetsa timu rangu. Vana vangu vandakasiya nemukadzi wangu. Hapana kuwirirana pakati pavo. Nyaya iyo ndakainzwa nezuro panandina Nebukadneza naMoses nezuro kumagrapes uko. Dai zvaibvira. Ndambokumbirawo. Ndambodzokera 2 minutes. Tinogadzisa pandakakanganisa. Ndichiri kurarama. Zvinhu zviyedzwa Tuku. Taura nawo. Taura naDaddy God unogona kudzorerwa 2 minutes. Wakasova nyaya. Nyaya iri kutodai mimi mudhara Tuku. Plasika ndakaona mukadzi wenyu akatengerwa mota naWachivaya apo. Iyai mhuri yangu iya. Zvokuti vazotengerwa mota, vaitwa sei? That won't solve anything. Kusawirirana kwavo kunotoda ini kuti ndivabatanidze. Ende vana venyu vari kungochema mudhara. Gadzirisai nyaya idzi mudhara. Kumbirai kuna Daddy God. Taura hako. Rega ndinotry. Mudhara try kumbira. Vanosvika kupi vachirwisana kudai. Apa vese vanhu vakuru. Nazvirere rudo handina. Rudo ndinaro vana vangu. Baba mane pachkoro. Baba mane papiro. Baba mane pachkoro. Baba mane papiro. Naga birwa. It's an naga chema.